Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechishanu mwedzi uno waKukadzi. Tiri kuramba tinorangaridza nawo mabiya angu kuti endai konyoresa kovhota zuva ramangwana kwedu nokwamutoko kusvikira zuva romuvhuro vanenge vari papuraimari yopaMwau, papuraimari yopaKanyoka, papuraimari yopanyapfunde. Idi taibau muende konyoresa ipapo. Batanai mwese wese wasvitsa makore 19 waribe kunyoresa kuti wavhote wakwanise kuita izvi. Idi tikavhota takawanda zvinotiitira zvakanaka. Mai Khupe wari kuita sokuti wakuti vanhu endai kovhotera Chamisa asi waribe hawo kudando. Ipapa wagoreketa wari kuburitsa masoko okuti pasi noZanu PF ngaireke kuvhoterwa, musaende kovhotera pokare vanhu vari kusaiti kwaMwonzora. Aidi paribe agoziva kuti zvichanyatsodini. Chatotifadza nichokuti waribe kureketa kuti vanhu rekai vhotera Chamisa. Idi kutoriva kuti kana padandi aiwa zivai zvokuita vanhu nokuti ndo zvinenge zvareketeka ipapa. Mumwe aityaira motika yaJudith Tobaiwa akakubiwa nomagwicho oZanu PF. Izvi zvakaitika kukwekwe zvikatomusiya nomaronda akatoenda korapiwa nomachiremba zviri kuhwadza chaizvo. Tiribe kuziva kuti mapurisa achagoita sei paribe zvakanyepiwa. Ipapa wakatoenda wakanomangara kuti ndo zvaitika asi paribe chiyamuro. Motika yaJudith Tobaiwayo ichindoriko kumuzinda woZanu PF mukwekwemo. Paribe agoziva kuti zvichadini kana mapurisa chaiwo aribe chaari kuita zvakatooma. Jacob Mafume agoti abenuka kubasa nokuti kwai paribe chimwe chagoitika kutsamba yaakanyorehwa naiye Jurai Moyo. Anganzi areke kuenda kubasa, saka ipapa kwai tsambayo masimba ayo akapera, saka abenuka kubasa. Idi zvakatooma. Tamira kuona kuti Jurai Moyoyo achagoita zvokudini. Idi waroda kumuhwadzisa nokuti anenge aribe kutambirisiwa mari yakakwana yaanofanira kunge achitambirisiwa. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Nyasi tiri kurovera manja mumwe mubvana womunyika anonzi Ntombi Moyo ari kunzi ndiye ari kuita basa rokunadzirira mbasha vanhu vakaita sana Jay-Z naBeyonce. Izvi zvinotofadza tichiimba kuti zvinofanira kuramba zvakadando zvigoramba zvichienderera mberi. Ngazviitike, ngazviitike, ngazviitike. Idi wana womuZimbabwe aiwa masimba akadari nonzero dzokuita zvinomusoro zvakadandi dzakanyanyisa kuwanda. Toramba tichizvitenda izvozvo. Mitengo yoPeturu noDhiziri zvakwidziwa. Ipapa mwedzi uno kwai Peturu yakuita $1 rekuAmerica nomasendi 40 ipapawo yakabva mumwedzi watapfuurayu $1 nomasendi 40 mari yomunyika kwai Peturu inenge iri kuita $161 anomasendi 70 mwedzi wapfuurayu yaiita $152 anomasendi 70. Dhiziriwo mwedzi uno riri kuita $1 nomasendi 40 wokumari yokuAmerica kubva $1 nomasendi 30 omari yokuAmerica. Mari yomunyika $160 anomasendi 11 kubva $140 nomasendi 55. Aidi zvakatoita kuoma upenyu huri kuramba huchiita kutinya vanhu chaiko mwedzi uno. WoZimbabwe Cricket waiparura apu yawo yavari kuparura kuti vanhu vese pasi rese vagoboeke zvinenge zviri kuitika kumutambo wekiriketi munyika medu. Aiwa tinozvitenda. So zvatakagoreketa kuti tinenge tiri kunyepai vanhu vari kufanira kupinda musarudzo sokupiwa kwazvakaita vanhu
wari kupinda kugokwe yopakati gokwe central ndiDavison Masvisvi woZanu PF, Edward Vakai woMDC Alliance pabodzipo naLisius Mutegbe woCitizens Coalition for Change. Aiwa, munaita muchiziva motsvaka vanhu vamunoda kuvhotera. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nzvimbo dzomuSouth Africa dzodunhu roGauteng dzaita kunetseka nomvura yakarikitana nozuro uno, zvokutoti vanhu vari nzvimbo dzakaita sekunana Mamelodi nokunana Centurion aiwa waita kukwana nomvura iri kuramba ichindofasukira kuita kunge poto iri kuvhazhaira chaiyo. Aiwa pakaita kunyangariwa heno kuti zvicharamba zvichida ndichere. Imo muSouth Africa munyasi woJudicial Service Commission wagoreketa kuti wabvumirana kuti mutongi Mhandisa Maya ndiye akufanira kuendesiwa kuti aende koisiwa kuti aite ndiye mutongi mukuru munyika imomo. Ticharinga kuti mutungamiri wenyika ikweyo achagozvibvumira chere kana kuti achazviramba. Idi tinenge tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. KuMorocco wanhu wari kuita chipatapata kureketa kuno kuti wanyurure kamugagwicho kakomana kadiki kakawira mugodhi wakarepa kudzika pasi mamita anosvika 30 chaiwo. Aiwa, tinoimba kuti wachakakona kukamuburutsa imomo nekuti watori kuchera kuti waedze kukasvikira. Tinotokanamatira kuti kaboike kachiri kapenyu. Kwaye akampenga ari mukuru wemasoja kuLiberia akuendesiwa kujere chaiko nodare guru munyika imomo. Aiwa, tinozvitenda. Kwaye agoba milioni remari yokuAmerica iye nevamwe vairi yaiwe yomari yomujandirere yohurumende. Aiwa, zvakanaka, ngaasungiwe chaiko zviite zvakanaka. Nigeria yaburitsawo apu yayo inoita kusenza kunge masenzera anoita Twitter. Heno kana ikaita tusvinu ticharamba takazviringa, ikabudirira aiwa toti pamberi nazvo. Mukugumisira Pitso Musimane nechikwata chachecho chaanorayiridza choAl-Ahly paiwaenda kumitambo inosara zvikwata 4 bedzi pamutambo iyo zvikwatazvo pasi rese Club World Cup. Aiwa, tinomurwera manja muchindayu heno kana FIFA ikareka pokare kumugomupa mukombe wokugona kuita basa mugore rinouya. Aiwa, tinotenda mabiya angu. Toboyana muso muvhuro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.